security for 9 months. She's a mother security for 9 months. Saka chimba tisisane kuti akakukoshera. Saka chimba tisisane kuti anogona kukuchengetedza. 9 months akakutakura airwadziwa achishingirira zvinhu zvese zvechimuremera asi ainira somai ndiega munhu munyika anokwanisa kumira newe ndiega munhu munyika anokwanisa kukuchengetedza iwe. She's a mother security for 9 months. She's a mother security for 9 months. Saka chimba tisisane kuti akakukoshera. Saka chimba tisisane kuti anogona kukuchengetedza. Zvichirema zvichirwadza nenge aripo akusiye iwe. Paunoda chekupfeka chekudya nokupa. She is the best thing I ever had. Ndiega anokwanisa kukuendesa kumberi. Ndiega anokwanisa kukuchengetedza iwe. She's a mother security for 9 months. She's a mother security for 9 months. Saka chimba tisisane kuti akakukoshera. Saka chimba tisisane kuti anogona kukuchengetedza. Mama, yeah, mama. 9 months akakutakura airwadziwa achishingirira zvinhu zvese zvechimuremera asi ainira somai ndiega munhu munyika anokwanisa kumira newe ndiega munhu munyika anokwanisa kukuchengetedza iwe. She's a mother security for 9 months. She's a mother security for 9 months. Saka chimba tisisane kuti akakukoshera. Saka chimba tisisane kuti anogona kukuchengetedza.